Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Kukuchingamidza kwatiri pano pa Zim Newsbeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagwita kutendai nitsigirese muri kutipa tukona muri subscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare. Kusakuziva kwenyu mukaona tabuda muziva kuti aiwa kune nyaya dzinenge dzichisuvisa, nyaya dzinoshungurudza, nyaya dzekuti ukadzinzwa vazhinji venyu munotanga kuti aiwa vatanga vemakohwa vaya, asi chinenge chiripo inyaya dzechokwadi. Muzora nhasi tambobuda takananga kunzvimbo yeGoromonzi uko kune mhuri yatakambotanga kutaura nayo kumashure uko, vanasikana vari kungodzoka kuvarume, vanasikana vakanga vakarodzwa vaine makore anokwana vazhinji vacho ma13 nema14 years, izvo vachizonosangana nematambudziko akasiyana siyana. Pandakagara naye pano anonzi iye Pamela, rega ndinzwewo kuti rwendo rwake rwekurodzwa kwakaitwa muchitendero chokwamarange nevabereki vake ndeapiwo matambudziko aaisangana nawo, ndezvipiwo zvimwe zvezvinhu zvaaisangana nazvo mukurarama kwake. Sisi Pamela makadi? Makadi zvenyu. Mune makore mangani? Ndine 18 years izvezvo. 18. Kuri sei kuno kuGoromonzi? Kuri nani zvako. Ndichakumbira kuti muteka kuti taurisei kuitira kuti tese tinzwanane zvakanaka. Sisi Pamela, muchinditsanangurira mimi kukura kwenyu pamba makakura sei? Pamba pabereki vangu. Vabereki venyu. Mwana akangokurawo ndichiziva kuti pamba ndiri kuchengetwa namai. Mama vangu vachienda kumaricho vachichengeta kuti tiende kuchikoro. Fichi baba vangu vaenda kubasa vedriver matrucks. So munhu aienda kubasa achitodzoka kuti baba tira mari yekuenda kuchikora achiti handina. So taingoziva kuti tiri kuchengetwa namama vedu pamba, vachitengera hembe vachiita zvese. Then ndagrade 6 kuchikoro ndaitoenda zveapo neapo, ndingamboti kuchikoro ndakanyatsoenda zvekuti ndakaenda grade 1 ndikatoteedzanisa handina. Ndiri munhu aingotoenda achingojambiswa. Saka ndamugrade 6 ndopandakatanga kufambirwa nomumwe ainzi Mukono, ndichiramba achinditeera kuchikoro. Ndiro kuchechi kwedu ikoko achitonditeera kuchikoro. Ndakasvika pakuudza vabereki vangu ndichitoramba kozi nhasi ndaida zvekuenda kuchikoro, kozi ndaita zvekujambiswa chikoro. Saka ndine shungu dzekuti ndidzidze, ndandotarisa kuti ndoda kuzochengeta amai vangu sezvo amai vangu vari kumira. So zvakaitika ndezvekuti ndaramba kudaro vakazofunga amene kuti ndo mafungira vakaitira, vakandizonditisa pamusangano. Tinoita zvekuungana pamisangano mumapostori mufakosuku. Tatoenda pamusangano tapedza kudya pasika, vanhu vanoita zvekudya mapasika chichiche. Ndopandakaita zvekuti vakaita zvekutondibata ndisingade kundisa mumota kuenda neni, abereki vangu vasingazivi kuti kana ndikuenda kupi. Hapana, abereki vangu vari pachechi pamusangano? Vanga varipo, anga asipo ndi baba, papai namama nanasisi. Vakatoita sekusara vachinditsvaga kozi tinoenda tisiri kana tine vabereki, indogona ngoenda ndega unodya pasika ndiri 1 sezvo ndinenge ndakura. Saka pakuenda ndega ipapo handisiti vanhu havaendironda rekana kuti vaita sei, vakabva vandibata vobva vaenda neni. Ofichi kuti inini ndimangare kana kunani mutemo chechauvumire izvozvo. Ndakangobva ndatonyarara ndakadaro. Ndakangoti kutoenda ikoko nekutoita nhombo. Bva ndazvara mwana wangu wokutanga ndine 14 years, wechitu ndakazvara ndine 16 years. So handasina kugara zvakanaka pamba ipapo. Murume uyu aingondiudza mashoko anorwadza pakusoro pekunge akandira futi ndiri mwana mudiki. Komuti kana kumukumbira something ndoda chakati, aigona kuti udza mai guru pamba, ndo wanofanira kuudza. Mai guru wazondiudza. Ungori mukadzi wechingani? Ndandiri number 4. Saka kana kumuda kumukumbira kuti kana mwana arorwara ndoda chakati, udza mai guru. Mai guru vakatoti havana, hapana, kozi uyu hasi kushanda ina handisi kushanda. Saka still unonomukumbira obva kuti handina mari, hauchaite nharo kozi haana mari hasi kushanda. Saka zvinhu zvaitondinetsa pakurarama kwangu. Kana kuda kuti aigara achindudza mashoko anorwadza. Aiti kudii kana muchiri kumarangare? Inini aigona kuti ndinge sina mutadzira, aigona kundiudza kuti iwe ndakakutora uri under age, ndakakutambisa, ndakakupa vana, chero kachienda kwenyu hauna chakuwana chakuroora zvachose kozi watochembera uchisira uchisina pasina kana chauri. And then munhu yaya aitaura zvakawanda zvinorwadza zvoti ndaigona kutochema
hapana zvandaikwanisa kuzviita paupenyu. Ndaingotogara ndakadaro kuti udze vabereki havazvibvumidzi kungotaura zvisizvese kuvabereki. Kana iye wacho kuti uti udze vabereki waigona akambondirovera futi kuti akamba nememory card rakandipa ndandinekafoni kambudzi ende akandipa memory card rakandipa pamba vandaisa tuma TikTok kuti tuma video. Saka akanditi ndipe memory card rako dakona avaona mine ma TikTok akandirova kuti waikasira ma TikTok mu memory card. Zvanga sina dai akandiudza ke kuti saisa ko ma video mu memory card zvainzwisisika kuti handina kuteerera kuti ndakaudzwa ndosaisa asi ana undudza asi akangoita zvokuti kutondrova kuti wamaisirei ndakatozvimba ndikaita sei androva. Pamwe pacho akangoti achitobva kuchechi ndandasara pamba nemwana achibva kuchechi vasvika pamba ndisire tea nanenzara ndova ndaibika tea yangu fast ndova ndamupa ndakatofugama musha mafugamira waita ana muafarira vandrova. Kutoronzwa unopfugama zvakare kune formula here yekuti kundokupfugama kwakanaka? Ini handachandaiziva ndiri mwana mudiki asi ndiri ndakapfugama ndikati tea yenyu yaita sekutedzera vamwe vanenge achita pamba asi akandirova ndakatadza kana kumuka ndichisuka maplates pamba ndakazvimba ndakarwadziwa akandirova aindirova nezvibhakera ngasingatsvake shamu aindirova nezvibhakera chaizvo kumeso ndorwaindirova ndakazvimba ndopa ndakagara ndakatombodza mama ndarohwa chache mama akangotishingirira ndozvinoita imba nenyaya yekuti kwamara haungabvumidzwi kudzoka ukatodzoka kumba kwenyu uchinamata nyangwe vabereki vako vari muchechi hazviiti nevabereki vanoraswa. Saka vaitongoda kuchengetedza futi chechi ende ini ndaida futi kuchengetedza chechi kozi ndaiti ndo chechi inoendesa kudenga ino ndo vaiti ndo chechi inoendesa kudenga. Saka taitongoti ndo zvinoidiwa pamba. Saka tagara zvese zvaitika tiri kumfakosi takazotama tikaenda kunotoni. Taenda kunotoni ndo pandakaita nhumbi mwana wangu wechitu. Ndakaita nhumbi mwana wangu wechitu ndakarwara. Ndisanda kutomboziva kuti ndine nhumbu. Ndikaudza kuti ndiri kurwara vaiti aurware wewe. Ita basa. Ndine nhumbu. Ndakazoziva kuti ndine nhumbu ndasingadye. Kana kuita sei ndaigona kutorarama nepaporiji kungokurunga upfa ndomwa ndotoswera ndokurara. Saka kumuudza kuti ndiri kurwara ndiendesei kunonamata kakati oti hausi kurwara pakarwara mumwe munhu pamba kana kuti mumwe mukadzi waanoda wacho ndine pepa ini chitorwarawo futi. Basa pamani chitonzi ita ndatozopesana kutonzi iwe haugoni ita basa pamba hauiti basa unongoswera wakarara fichi apa ndairwara vezvoti vega kana vana bamunini vaivepo vanenge navake vaizviona kuti uyu ari munhu ari kuita sei ari kurwara but murume wangu achiyanga asingazviona kuti ndikurwara aitondiudza kuti iwe haurware unenge uchinyepedzera apa ndine nhumbu. Ndakazovanetsera ndoenda hangu kuchidzidzo kwamanange kune zvidzidzo ndiko unozvarira ikoko ndopa ndakavanetsa nangu daenda kuchidzidzo. Saka pana chidzidzo chachiri padhuze nepamba pedu ndopa wakabva wandiendesa vangonditekera 2 kg yerice 2 kg yesugar nesalt nemafuta nemachunks of wandiendesa pachidzidzo. Ndakaenda ndine 7 months ndakasvika 9 months nezvinhu izvozvo. Kuti kubva mu7 months neshuga nemafuta nerice ma2 kg ya kusvika waita 3 months dzese uri koko hanzi ndakavaudza kuti zvinhu zvakapera vanoti wanga wachigovera zvinhu zvapera sei. Ndakasafa ndiri pachidzidzo nini ndakasafa zvekuti ndaigara ndichichema ndichipiwa mumwe ndaipiwa mufushwa nambuya pachidzidzo ipapo kuti ndiwane kubika ndidye but zvasingadyike hazvidyike nekuti unenge uchitambura uchichema everyday kuti izvezvi ndakazvitakura apa nemakore ndane 16 years. Nga mwana wechitu zvinhu zvazvo zvaindiremera kana kuti nditi ndiite sei kana kuti uinde kumaricho kwacho uzvibatsire avade. Saka unotongofa nenzara wakagara unotongokuvara nenzara wakagara ipapo. Aizondibatsiridza ndimbuya pachidzidzo ipapo vachindibatsiridza kusvika ndazvara. Ndakazvara ndanisisina mafuta ekubikisa ndakadya munjonjo ndiri musvere. Mukadzi wavo
aitovepo pachidzidze ipapo aidzosadza nenyama everyday aine mafuta mutende make maive nemapeki ezvinhu vaitouya nazvo kubva kuZambia vanhu munhu anodhiraivha magonyeti but aive nezvinhu zvake mutende make achitozvidyira inini nandisina ndaitodya mujonjo but handina wandaiudza ini nangu ndasingakwanisi kusheya nemunhu ndaingonyarara ndichingochema ndiri mumba ndiri mutende mangu imomo ndichitochema ndakagara ndasingakwanisi kusheya kana kunokumbira kozi ndikada unoudza munhu pachidzidzo ipapo pane ndiri kana unoudza munhu kuti handachekati vakangozvinzwa ndorohwa ndine nhumbiyo zvandaitotya kuti ndinorohwa ndakambosvika pakuda kumwa mushonga ndine nhumbu ndikazotowanikwa nabamune ndichida kumwa mushonga ndine nhumbu vangu vakutonimonita kuti ndisabate kana mushonga pamba kozi ndandapererwa kuti ndoita stage beta hangu kufa then ndazvara mwana wangu ndadzokera kumba ndandine gumbezi randaifuga ndakumbira gumbezi ndikati mwana wangu ari kutonhorwa angachitori kadikani wani manze mwana wangu ari kutonhorwa muna June ndazvara mwana wangu muna May mwana wangu ari kutonhorwa ndiri kukumbira gumbezi kuti mwana wangu aite sei awe ndiwedzere mwana gumbezi zvikanzi pana magumbezi atiri kukupai ndikati gaindikumbira hangu chii murume akanditi ine nokumbirana maiguru ndikati maiguru ndokumbira gumbezi zvikanzi pana magumbezi atiri kupai magumbezi toda kutovapa vamwe vana vakuru vakuendawo chikoro asi kamwana kacheche kachitonhorwa kachirara kachitonhorwa ini ndaitsafa pamba vamwe vakadzi aivaratidza rudo ini ndaionera rudo pano vamwe vakadzi ndaitoona kuti alright uyu anodiwa soti handiti vaita majuti ekuti ndarorana nababa yairorana nababa arudai rangu riri juti rangu zati nasi juti rangu ndaishaudwa juti rako ipapo akasingaregi kundishaudha murume amenta inenge ada kundirangu vaikaunditesei aindishaudha kutogara pamoto kutanga kutaura nezvangu vese pamba nevamwe vakadzi nanamunhu asina kusununguka pamba ipapo sokuti ndiongo akarorwa uri mudiki pamba ipapo mudiki ndina ndiri mudiki ipapo saka aitoganza neudiki hwangu iwo kuti ndakatokutambisa akasvika pakundudza kuti iwewo ndiri kushaya kuti ndokushungudzwa kusvika papi ndokuita zvokuita sei kuti uende mumba kwenyu chandangoda anzi akataura kuti izvezvi zvitandatoona ndatoona solution kozi iwo usi kukwanisa kubva solution ndatoona ndeyekuti ndikurorera umwe mukadzi then ndokushungurudza ndine umwe mukadzi mumwe kuti uende mumba kwenyu ndangoti ungopeka uende mumba kwenyu ndikati nangu manje handiende ndinatompindura idaro katani manje hangu handiende kozi makatondikadzira life yangu kudhara saka ndakutongogara panapa asi ana kana kumboita mwedzi anga akakondinya neuchunguru ukada kumuti maswera sim anokupindura rafu achikutuka ndatadzei handizivi chana ndakatadza kuti ndaitokura kwombo pese pandaigara ndaingofunga pomwe chana ndikamutadzira chihombe chasiri kwanisa kundiudza but hapana ndikatonyatsotzvifungisa hapana chandaimutadzira akasvika pakuti akasvika panguti mwe musi akageza nemadesa ndakavandatisa akanyatsogeza yani kataura rake pamota rekugesesa chitaimutaimi zvikanitaura rangu ruri kupi ndikati ndamboriona pamota gentarisa ndakatsvaga mota mese vandashayataura ndikataura nyanzi kuro zvikanzandipitiro sina basa ndichikuti iwe ndiwatora tauro rangu watorasa tauro rangu ndikati anamborasa tauro rangu zvikanzandipindura obva andirova akandirova nanasi saidi rangu iri andigonotsenga naro handitozivi chii chakaitika pamazino angu chibhakera ichocho chakarova padama anorova nechibhakera chege chaamukanaita sei akandirova zvoti ndakatanga kurwadziwa nemazino nanasi ndinotorwadziwa nesaidi iri kuti ndiende kuchipatara ka andamari kuenda kuchipatara saka ndingotsenga nesaidi iri haritokwanisi akati andiroza nhasi mangwana kamwana kangu kaya namba 2 kaikaye kakaudzidzira kufamba kakauda kudzidzira futi nekutaura anga asingadi kuti mwana wangu anditi kana kuti mama pamba airohwa mwana iye mudiki iyeyo airohwa kuti mama ndachakati aitorohwa kurohwa mamba mekuti mwana maisha kuti mwana uyu mwana here mudiki ari kurohwa uyu moyo waenda kure kuti mwana wangu ari kurohwa shuwa kamwana kadiki aka saka ndakatoti mangwana acho ndakarara nemazino angu arorwadza mwana ivo vabva kubasa vasvika pamba amento akapiwa chii nemukadzi mwana obva aenda pavari
amene akakumbira kana takaita sei ndobva acha zvokuvhundutsira tsaka ipa pana pachichi ndobva katanga kuya kwandiri kachimhanya kachichema ndobva vamutera mwana akarohwa ini ndandati angoregai ndishingirire ndarohwa kudaro ndichapora ndogara pamba pangu akarohwa mwana akachidhumira kumadziro kachiti sei kutanga mwana chafenda mwana chandifira ndichirohwa ndakatarisa ndakasumuka ndikarabata mwana wangu bva ndasandudzirirwako siyandirange mwana wangu mwana anga ine 11 months achirohwa akatozvimba mwana wangu ndakabva ndabuda nomwana wangu ndatiza nemwana wangu ndopa ndakabva ndabva ikoko ndakarara musango nemwana iyeye ndakarara musango ndakatozobatsirwawo naamwe mai namangwana acho ndakatoakumbira ndokumbirawo mundipiro mwana wangu porridge anga ndamurumura mwana wangu ndanamurumura achiri mudiki kumbira mundipiro mwana wangu porridge ndotoatsanangurira ndozvaitika kumba sososo apo indaitorwarawo nandarohwa ndandatobvawo kurohwa mune anga agara aishungurudza vana vangu pese airova vana kuti zvokutamba mwana wangu airohwa zvoita kunotsemuka muromo achirohwa akachema vairohwa muromo nemampama achirohwa muromo svika muromo kana twatsemuka havazvitarisi kuti mwana aita sei vanongorova vana vairohwa ndevakuchete kana kuti nevamwewo vakadzi vaigona kurohwa vana vangu ndo vairohwa saka handizivi kuti anga asingachandidero kuti ndiende kumba kwedu handinyatsonzwisisi aishungurudza inini nekushungurudza vana vangu zvese mwana airohwa ende pandakamurumura pacho akandiye akanditi rumura mwana ndikati hapana chikafu akati ngapatengwe krimore yekurumura mwana ndo yega yakatengwa zvikanzi munomubikira porridge nekumubikira tii nekrimora iyoyo ndo zvandakava ndateedzera akati ndichazotenga chikafu kana ndauya anga ari kubasa achisvika mwana wangu aidya sadza nemachangs asina mafuta akakwana ndamurumura kusimba izvezvi ndabva kumba kwake anga akaonda zoti mamusingadei mwana yeye akaonda achidya sadza nemachangs achidya porridge redu rehupu iro riri risina dovi risina chinhu but vamwe vana vairumura pamba ipapo vaitengerwa maporridge vaitengerwa mafuta aitomirira nzanda mafuta ekubikira mwana arumurwa zvese aitengerwa but wangu handakana kumutengera ndakavabvunza kuti konei vakati kutatangira pane ushu achatengere vana zvinhu zvokurumura vananga vajaire namo but avaijaira namo ndevangu vevamwe vanga vasingajairi namo vaipiwa chikafu kana vachete chaivo vanga varipo vamwe vanga vazvaro varipo saidzi kuti mwana wangu akarumurwa uyu vaitengerwa maporridge asi wangu ini akanzi aiwa wanga vadye zvisina basa izvozvo machangs asina kana mafuta akakwana ndaitonzi pima kasipunu kekubikira machangs emafuta sefi chaiyo kutonzi kuwacha ndaipimira inini vana vangu 3 ndaipa makapi 2 mwedzi makapi 2 esimbi eglazi esimba yaye esefi nonzi mwedzi uchiwacha manepi everyday uchiwacha hembe dzako nemwana saka zvinhu zvairema but inini hangu ndaizvitambira chingoti ndo zviripo pamba ndo munhu zvanenge achida pamba pake ndaitozvitambira but chakanyanya kundirwadza kundirova nekundudza mashoko nekurova futi vana vangu ndakasvika pakutiza ndega ndakarara pausiku musango ndamborara mumba kana pai musango nemwana ndopa ndakarara ngwana makuseni ndakaswera patara ndisina chandadya pakazoyomwe mukadzi akanditora ndobva aenda neni umba kwake ndasingakwanise kudya mukadzi yandi akagara neni vasvika pakuzofonera vabereki vangu uyu akasara achifonera vabereki vangu achiti mwana wenyu angobuda panapa apana zvatambomuita kungobuda haana pamba apa ini adabuda nekutiza nemwana wangu achirova mwana wangu akanga atozvimba miri wese nekuti airohwa achidhumira kumadziro kachita sei handiti iye akuti mwana wenyu angobuda tichitori pamoto takagara tichitotaura nyaya angobuda mini taita aitika sei vabereki vangu akakuzotoziva vabereki vangu vakanditanga kunditsvaga kuzoziva kuti ndiri kupi ndikazotovafonera nefoni yamai vakazonditora kuti mama ndiri kwakati mama vakati huya kumba ndikati ndiya ndakaita 1 wiki ndirumba kwamai ivavo kozi tikati ndizogarisa ndiri kwamai ivavo amai avaida kuti tanga vabatsira mwana aita bhondo ndobva ndazoenda ndopandakaenda kumba
ndobva ndaenda kumba ndati gare kumba. Iye akazoda kuya achiti ndauya kuzokutora. Ndikati ainangu handidi. Ndakamunza ndikati nangu handichakudei. Ndakuda zvokugara hangu. Zvikanzi iwo saka chindisunungirisa kuchechi saka ngwagara wasingandidi newacho ndagara wasingakudei. Ndaikudiwo ngausingatombonake mbezvimwe macho chakada kutora zvakawanda zvinorwadza. Ndakatanga futi kushungurudzika futi ndirumba kwedu ikoko ndichichema nemashoko aindiudza. Kozi ndakatanga kudzoka kubva kumashure kuti munhu akanditora inini ndiri mwana ndisingatozivi kuti zvinofambiswa sei. Akandizvarisa vana 2. Nhasi akundudza futi mamwe mashoko. Akundudza futi kuti chero ukaenda uri kuti ucharorwa nani kwewe. Uri chagara nani mumba. Iwe usina test chakazodai handizivi kuti zvinhu zvinofamba sei. Ani mukwana. Akataura zvakawanda netori kumba kwache koko. Ini handigona kupindura munhu. Ndanga ndirizivi. Achituka achita sei. Chakazitadana mumhangu vabhilive kuti munhu ari shit. Aifona zvezviwa kumba. Achitaura aifunga kuti nini pamwe ndoenda pangu ndega. Akataura zvaanoda. Achitaura zvaanoda achindituka achita sei. Nanhasi ana mashoko anotaura kanaka kana vana vangu achengete. Ndakambomuudza namumisira message yangu. Ndokumbira mutengera vana chakati. Akandishaudha zvokuti ndakati chandazvitaurira. Ndakati dai nangonyarara zvangu. Atengere vana kana chinhu. Vana vangu zvezvo vana kana hembe dzekupfeka. Vanotopfekawo hembe dzevamwe pamba. Havana hembe. Vana vari kutotambura zvokuti vatanga vana vasina baba vaina baba vapenyu vari kushanda baba vacho. Havana handisiziva kundoita sei. Izvozvi ndinombofungwa dai but nenyaya yekuti ndinenge ndisina mari handikwanise kuzviita. But zvinhu zvikutonetsa izvezvi kuti ndikaenda kubasa kwacho mabasa acho ari kuwanika emahouse girl asi kutambirisa mari yakawanda. Pandakamboenda kwatambira 60 enge singakwani ndaingokwanisa kutongotenga chikafu chevana nemari yekombi kuenda kumba nekudzoka chete zvotopera. Saka izvezvi pandakabva ndakangouya kunoku ndakatoyangoya kuro kuna mama vachinditoya kunoku uchiti timona tiita sei. Asi upenyu hwacho haumbomira mushe. Ndiri munhu anongogara angu achichema kuti Mwari zvinhu zvacho zvinobuda here. Izvezvi ndatoo nevana handichazivi kuti upenyu hwangu uchamira sei. Ina ndichazvionawo semunhu chaiye akatoti nemashoko andinoudzwa nemunhu. Saka ndakutongozviona senge nditongoriwo listless. Kozi upenyu hwacho hwakandirwadza ende nemashoko acho ainondiudza haanambomira mushe. Zvinhu zvinorema. Kozi avanhu achiti iwe ndikatokuona ndikuona mbuya chaiwo. Handisi kumbokuona uri munhu wokuti utori munhu kwai utori chimbuya hapana kana ukandofamba nyangomurodi nyangwe ukaenda kupi ukatedza Zimbabwe hapana kana anokupfimba kozi hautisiri kana chunhu. Ndakakutambisa ndakakupa vana. Zvinhu zvinondirwadza. Handambomuda munhu iyeye ndasingamude asi akaita zvondimanikidza zvokunditora ndisingadi. Asi nhasi anondiudza mashoko akadaro handizivi ndakamutadzira chiyangu chihombe chandizivi chandakamutadzira. But ini kutorwa akandikanganisa life yangu kozi ndaifanira kunge ndakadzidziswawo kana kunzi taso mwana wangu namai vangu. Handakwanisa kudaro kozi akanditora ndiri mwana mudiki. Saka ndakuziva zvandinoita. Akanditora ndiri mwana mudiki akandiabuse kana pamba pacho hapana. Vana vangu chaivo vagona vakarwara ndiri pamba ipapo. Kumuti ndida chakati chevana vari kurwara anga singakwanisi kutenga. Matiza ndakambogara kubhowera kumusha kwake cheko. Ndagara ndiri ndega. Vamwe vakadzi vachigara mudzimba dzavo. Ndaitogara murumu yomumwe mukadzi iyoyo. Ndakamufonera kuti vana vangu vese vari kurwara serious. Ndoda chikafu handina kuna chikafu. But akanzwa ndamari. Ndaningori nehupfumba nemafuta kozi ndani munhu aigona budget kozi ndatojaira. Ndinopima kasipunu uchidai. Saka ndandari munhu angatojaira budget. Mafuta anga ari mumba nesauti nehupfu chete. Hapana chikuinja chiri mumba. Vana vangu vairwara serious zvekuti anga wada kufa. But ndaimuka makuseni ndongokurunga maporridge. Valimwa sadza richikwata. Ndongosiya rakadaro ndototanga kuwa ndowapombodzera maporridge avo vonwa makuseni. Ndapombodzera futi masikati vonwa manheru vomwa torara nevana vangu.
tiri kumusha uku kumuti mari yechikafu handina kana chekudya nevana aita handina mari but vamwe vakadzi chesona kuti iye ari kudya zvinhu zvinotonaka mumba make handaida hangu zvaidyiwa nevamwe vakadzi but chera nditengera hangu kana mavheji iwayo nongodya nevana zvinhu zvaitonge zviri nani but handisitorina chekudya chacho nevana nemunhu airarama nemaporiji nevana vari kurwara vana vangu vakatanga kupika vatori namba kwedu kozi vangu vakutodyiwa ari mavheji ava vaidyiwa mba kwedu mavheji vangu handisi kuti vanomba kwedu vaidya zvinonaka mba kwedu kutodyedza nemavheji every day but sezvo ritoriwo sadza rakamonwa vanosimba manje vaidya vamwe maporiji hapana chinosimbisa pamaporiji maporiji anotodhoza ndozvatoziva kwatonzwa mudumbu tozatotongwa maporiji ndozvatakakura tichita kwamarangi hatamabva ndakamwa mapiritsi vanchikura zvichasvika pandiri panapa nanhasi ndinotoziva ndikarwara ipa nemudumbu ndotora mvura yangu ndoisa sauti ndomwa kana kumwa maporiji iwayo asi ndo maporiji andairarama ndisingarwari ndichimwa saka zvinhu zvaindinetsa hangu pakurarama kwangu zvinhu zvaindirwadza nanhasi zvinondirwadza kuti ndakaitei mupenyu ndakaitei ndaimbofunga kuzviuraya hangu but nekukanzelwa nanasisi nanani kozi vakasanganawo nazvo sadaro chichisosososo upenyu ndozvaunoita ndiri kutongorarama naadaro ndichishingira ndakadaro but nditori munhu anditorarama ndisina kana mari but ndine vana nditorarama sangana 50 cents but ndotombochegwa nanasisi kana wakangowanawo kaita tumaricho akawanawo apa ndikanoita tumaricho apa ndikawanawo apa ndoita but ndotorasa kuti kana zvikafamba zvakanaka ndikwanisa kuita kana business rangu randokwanisa kuita nditange kuchengeta vana vangu ndichigarawo nevana vangu kozi papa mwana wangu unini mukuru ane 4 years izvezvi umwe wacho ane 2 years vana vakuziva zvanoita zvotondotaura kuti mama muchatitengerwa hembe dzopfeka rini hatina hembe ko chikafu mama tine nzara hatisi kudya chikafu chakanaka mama imbonditengerewo chakati mama imbogarawo nesu hamusi kugarawo nesu but inyaya yekuti kusatogarawo nevana vedu kubva ndichibva handisana kambogara nawo nomwana wangu zvokutoti kutoswera naye asati ndiri munhu anenge aingotakatireyo tobuda notsvagawo kuti awanawo mari yekuti atotengera mwana chikafu chokuti ararawo adya kuti vapikewo vaitawo vana kunzi mwana ari kufambawo apa saka zvinhu upenyu wangu wasatotomboita kana zvinhu zvazvo zvikutondiremera. Makabva rini kumba kwamurume? Muna November last year. Ndipo ndakabva. Saka izvozvo zvinhu zvazasatombodii hapana kana chamboti chafamba upenyu wangu utorwadza kurarama nevana dai ari kupa help zviri nani manje anotaura kuti chengeta wega vana enda kubasa uko mushandere asi mabasa asasi kuwanika mabasa kuti ndishandire nditoti ndiri kuchengeta vana zvakanaka kozi kana vabereki vangu kana iyo mama vakakura vachitichengeta nditi vakakura vachitichengeta chena kumari chokuti tiwane hembe dzekupfeka kuti tiwanewo masokisi ekupfeka kuti tiende kuchikoro zvese school fees vaenda kumaricho nyaya inondirwadza inondichemedza nhasi tangoenda kuti anotora vana tanobva nevana umwe yauya ne2 yauya ne2 yauya ne2 tavasira futi 6 vana tavatenda nevana pazvese zvavakatiitira mama zvinhu zvinondirwadza ndibodi kunyepa zvinhu zvinondirwadza zvekuti ndotorasa kuti kana life yangu ikaita zvakanaka hangu ndikwanisa hangu kutoripa mai vangu kozi kutotadzira kwatiri kuita mai vedu mama wangu akatambura ndibodi kunyepa nesu but tavatenda nevana 6 izvezvi vari kutambura izvezvi mama wangu akafona musuno machichema kuti hatina kana chekudya nevana muda tichiti sei vana 6 izvezvi vari kumba kwatakavapa mama kuti mama tichengeterei vana timbotsvaga mari asi hatisi kuiwana kuti zvotidai takwanisa hedu kana kutsvaga kana kuwana kana mari takwanisa kutohodha kana something tichitengesa taikwanisa kuchengeta mai vedu nevana vedu but izvezvi hapana tisati tawana chinhu chekuti tibatsirikane zvinhu zviri kutinetsa hapana patiri kungofamba tsvaga hedu mari but hapana hasati takwanisa vari kutokuvara nenzara kumbako. Chaunofunga kuti ukapiwa mari nasuno chaunofunga kuti unohodha ukatengesa chii chaunofunga kuti aiwa ichi chinogona kundipa mari nekukasika ndichizoita hangu zvimwe zvinhu zvinotevera asi mukandipa mari inokwana kuita mari yakati ndokwanisa kumbohodhawo chakati nechakati nechakati
kana inhangu ndokwanisa kana kuhodha kana zvakaita sena maplates kana mabhero ayaya anokwanisa kufamba. Ndotokwanisa kutengesa zvokuti ndokwanisa kutengerawo vanhu vangu hembe, chikafu. Mama vangu ndokwanisa kuvachengetawo zvokuti vafaro kuti ndiri kugarawo nevana ava vasikana vari kuita sei, vari kutichengeta. Zvinhu zvokuti kana ini wacho ndokwanisa kutotangawo kuita zvinhu zvine musoro. Kutanga ita business ndokwanisa kutosumuka. Ndikakwanisa kuhodha kana something andosumuka cause ndiri munhu akaona nhamo yakawanda. Saka ndokwanisa kutozvibhajeta zvangu zvokuti ndokwanisa kutozoenda mberi nelife. So ini panapa handigori kana kutaura kana chirungu kana chiini agumira grade 6 ende ndaijamba maklasi. Chete kuti mujambe maklasi chii? Mama vangu vanga vasingawani mari. Saka sevanhu vokuti unombokwanisa kumbomira chikoro. Vamwe vaenda mberi saka waizongonzi endawo kumberi. Apa hauna chauri kuziva. Saka ndiri munhu handitokwanisi kutaura chirungu. Titi ndine chungu yekuti kana munhu anondidzidzisa handikwanisiwo kuitawo zvinhu zvine musoro, but izvezvi zvanditori munhu akadzima chaiko chaiko. But nepfungwa dzangu nemaonero angu nemarongero angu ndakambogara kuti ndikawanawo mari ndikahodha chakati nechakati ndotengesa ndichidai ndokwanisa kutobudirira ende zveshuwa ndokwanisa kubudirira. Cause ndokwanisa kutotengesa nchitesi. Ndiri munhu asingafariri zvekugara, ndinoda kushanda but hazvikwasaita zvokuramba. Muchimbotaura zvichida nemasisters ako makagara zvichidawo nevamwe vanhu sezvautaura kuti hatisi kukwanisa kugara pasi nekuti techingofunga kuti ko mama tochaita sei navo, ko vana tochaita sei navo. Pane here paunombofunga kuti wakambosangana nemunhu akakudza kuti kana kuti mabhero kuti utange kuhodha bhero unoda mari? Zvichida izvo zvimwe munhu ari kukona kunoti ini ndakasununguka kuti nditange kumupa mari yekuti atenge bhero yaunofungidzira kuti ingakwani kutanga kutenga bhero rekuti utengese imari. Mabhero pane munhu wandombotaura nayewo mabhero anoti mabhero akanotangira pa 150 250 ma200 chaku 3 zvichienda mberi. Saka ina semunhu asati ambozitengesa mabhero handizozivi kuti rinonyatsofamba nderi, but munhu iye aitaura kuti bhero rakanaka rekuti rinofamba fast mabhero aya ema300 250 zvichienda mberi. Aya ema100 aya anenge aine hembe dzisiri dzakanyatsonaka. Saka rine hembe dzakanaka munhu anokwanisa kumhanya kutenga zvinhu zvichitofamba. Saka ndomaonera ndakazviito hangu kuti ndikahodhawo kana mabhero kana kuhodhawo kana zvimwe zvinhu zvinongodiwa nevanhu ndotengesa kuitira kuti life yangu iitewo zvakanaka, ndikwanisa kuchengeta vana vangu. Kuti handinoda kuchengeta vana vangu namai vangu kozi mai vangu ndiri kuvarwadzisa, ndinoda kunyepa ndega ndikuziva kuti mai vangu takavarwadzisa kuvapa vana vakawanda kudaro. Apa isu vakatichengeta vakatambura nesu kozi taiona upenyu hwatairarama namai vedu vaitambura nesu. Saka zvinhu zvekurema, zvinhu zvekutondiradza kuti izvezvi zvitangosiyira vana mai vakuti izvezvi vakungochengeta vana vega. Izvezvi vari kutokombina tane vanangu madingonditumira kana dhole chairo kuti ndikwanisa kutotengera kana taka kana hupfu chaiyo ndibikirawo vana ve. Hapana, kozi izvezvi mama vangu vatori nevamwewo vana vavo vadiki vavainavo vakatoenzana nevasukura. Vane mucheche handiti nevamwe vana vadiki. Vana mama vangu inini i9. Saka vana vakura tisu 3 vasikana vakadzoka kwarume chete. Vamwe vese vari kuenda kuchikoro. Ine ndi mama futi vari kumiramira vari kuenda kumari chochidzoka kuti vana ava vaende futi kupi kuchikoro. Saka vakaremera mama vangu anibodi kunyepa. Vazukuru futi pana vari kuenda kuchikoro. Ndi mama futi vari kumiramira futi 60 vana ava vaende kuchikoro. Saka zvinhu zvose zviri kunetsa. Handi munyepa, zviri kunetsa, zviri kurema. Kana mama vangu takavasengedza mutoro unorwadza. Saka shungu dzangu dziri pakuti ndikawana hangu kana mari kana pashoma ipapo ndikwanise kuhodha something and ndinokwanisa kusunga ndikachengeta vabereki vangu upenyu hwangu ukaita nani. Zvinokwanisa kuita. Saka sevana mese madzoka mumusha makambofamba here kuti munzoti chii chiri kunyatsoitika? Takambofamba. Ina hangu ndakambofamba nasisi wangu na songo number 2 ndo ndakamboenda nawo. Takangonzi achabuda ega, munhu wacho achataura ega. Hata ana uzotaura takazomboenda edu kwasekuru tazvo. Pakabatwa baba, pakabatwa zvinhu kumba chichichi. But izvo pazvinazvo kana mawiki atingamboti pane wiki hapana zvati zvabatwa zvinhu zvacho. Saka izvo zvinopata takabva tatouya kunoku tuna mama number 2 kadza bangu echito.
mama wangu akatoti chii, mama wangu ane rudo akabva atoti uyai kuno kuti ati asitambobatana vana baba. Vakadzi vese vanga vari vangani? Vakaza baba vanga vari 5 but vamwe vakaenda. Mama wangu ino vanga ine bondo ravo ranga vakatora. Saka vamwe vakaenda but vamwe varipo. Ndo mama vangu atinawo. Saka ndo vakabva ati uyai kunoko. Timona titoko ndokubatsiraiwo sei tiite sei. Saka ndo vakazotaurawo namukoma Silai. Vakatiwo munouya muenda paenda. Saka takangotiwo pamwe zvinogona kuzoitawo upenyu hwedu kaita. Zvinogona kutotibatsira ati upenyu hwangu kurwadzana padonyepa zvinhu zvazvo zvikurema. Kozi izvezvi ndine 18 years apa ndine vana 2 vane vada kutochengetwa neni. Mai vangu futi vada kuchengetwa neni. Kozi vakandichengeta vakatambura neni. Handichafani kugara pavari ndoti mama futi ndichengetei ndichienda kumaricho ndiri pamba futi nevamwe vana hazviite. Saka pfungwa dzangu ndaifunga kuti ndikawana mari nongoitawo saizvozvo zvekuota zvinhu chitengesa. Pamwe zvinhu zvinogona kufamba. Baba vari kupi? Mama vachitambudzika vega nevana vachitoita vamwe vana varipi baba? Baba vakagara kubva pakaita accident handozomukwanisa kuenda kubasa. Vakaita accident saka munhu akatongogara ari kutongogara haana kana kwekuti ashande. Saka wakatongogarawo upenyu hwakatoomawo futi kwavari hazvina kutomira mushe. Murume wenyu mimi panguva yacho yaakakubatai achienda nemi kumba kwake akanga ine makore mangani kana muchiri kurangarira? Ndongoziva kuti ndiwa 82. Ndiwa 82. Zazati makore ake mangana handambozozvibvunza ndongosingani mukana kuzvibvunza. Hauna waizvibvunza. Akanga ine chigaro here kuchechi sababa? Akanga ine chigaro here mukwasha? Angari murapi. Murapi muchechi. Varapi ndo vanorapa vanhu chichichi. But yes ndakambona paanorapa pachibata ani maPH rapi. Zvichida munogona kufunga kuti hamunambozvifunga here kuti zvichida anogona kunge akanetsanawo nababa sinzi vese vaine zvigarugaro pai kuchechi kuzoti asvike pakubatai rafu kudaro yaimbokufambirai uchikuteerai kuchikora achikuteerai kupi kusvika pakutakurai nemota kuenda naye kumba kwenyu. Hamufunge here kuti zvichida pane paakakanganisirana nababa kana baba wapanire pakambobuda pachena kuti mukwasha wangu zvaaita kana kuti izvezvi baba vabatsira kudai vakuziva chakanaka nechakaipa. Mukwasha wangu paimbokubatai so pane zvatakanga takanganisirana kuchechi zvichidawo kutadzirana kuvarume kuchechi? Hapana kozi vangu vasingatombousabati masabata amwe chete. Vangu vasingambotombo zvakaita marange yakachecha yakakura. Saka avo vanenge vachitosabatira kwavo kwavari kugara havasabatira kwavari kugara. Saka hapana kusangana kwavo kusangana zvokungoti kana muroti makadii vachitoenda. Hapana. Makakanganisirana kavo musangano? Handizivi but hapana. Kana iye cheche asati akambondudza izvozvo kana baba asati akambondudza izvozvo. Hapana. But munhu uya aingotaura kuti nini ndikunzwa kusemeswa newe. Aitaura ega. Kana kutoti iwe buda mota mangu ndikusemeswa newe kwira kombi ende kumba. Asi achita kumba. Aitatidzana pamari yekombi kuti kwira uende kumba ndikunzwa kusemeswa newe. Saka ndakatongoti munhu uya angagara asingachandidi. Aingoda kunditora muonera anga akanditora aida ngondirwadzisa. Kuti waimbondiramba chete ndozvandakaona. Aida ngondirwadzisa ngondipa vana agoenda kozi akanetsora kuti apa ndane 2 vana. Autanga kubva ndine 1 wacho. Munhu uya ndishungurudza. Saka ndofunga nekuona kwake kuti munhu asi kuenda. Akatiregenia tushungudza nevana vacho. Mwanga aenda. Inangu yonangu aindirwadza uzvara. Vandirwadza nvodunyepa. Saka zvinhu zvaitondirwadza ende ndonyaya yakanyanya kutondisumudza iyoyo. Yoti vana vangu mwana aitanga chakufira mumaoko achirohwa nababa wake. Saka nyaya yakanyanya ndirwadza ndozvandakatiza pandakatotiza pale pavo ndandakatiza. Inoto ndaitorwara nezino rangu randarohwa but chakandisumudza mwana indaizvishingiririra. But vana ndakanyatsoona kuti handingamboti uku ndiri kutambura kuti vanhu vangu vakurohwa ini ndiri kutambura futi kuti ndiri kurohwa. Hazvibude pamba hazviite kozi vanhu vangu inonga kutanga varanda pamba inochoda kutanga muranda. Saka ndakandega ndakanatsoona kuti apa hazvisikuita beta ndiende. Munonge matoro here bondo here kuenda naro kumurume? Handisati but ndanditori naro rekutoti nditori. Anga atoripo izvezvi ato grade 5. Panga achiri akura sei?
munin'ina wangu pameda kuita process yekumutora anga achitori mudiki, anga ari mudiki munin'ina wangu inini, asi munhu anga akatogodzi ndo achatoenda kubondwe nemurume wacho ndai anga akatoti ndiyo anokuda zvokutoti ipapapa aitototasira kuti akangoti 13 years dzangu idzodzo kana 12 years otomutora. But inini ndaimbomurambira achitiwo une godo, ndikatokona kuti une godo, but manje ndinomutora nanhasi andotaura kuti ndinomutora nanhasi izvezvi ndisipo kudai. Ndakamuudza kuti manje inini handichisiri kwaMarangi zvaunofungira kuti pamwe ndichiri kuteerera mutemo wekwaMarangi handichaiteerere. Ndakuona kuti ndandakavharwa kwaMarangi, ukangotora munin'ina wangu kana kumuba zvawakandiita uri kutosufira mujeri, ndozvandakamuudza. Asi andobheja, anobheja nanhasi anobheja kuti ndinomutora, ndichangomutora ndozoenda naye. Zvipi zvimwe ndanzwa muchitaura imimi kuti uri kwaMarangi, handisisiri kwaMarangi, unotofira mujeri. Ndezvipi zvimwe zvamaona zvamakuona iko zvino zvamakanga musingaoni panguva yesei kuti uri kwaMarangi naimi, ichi naimi chinotoitwa but tiri uku tainzi achiitwe, tiri uku naimi zvaitonzi ukaenda kwakati hakuendwe nekuti kunodai. Ndezvipi zvamaona zvinotoitwa kunzoko zvekuti zvinotopa vamwe vanhu yepo zvamaiona zvisingaitike panguva yamanga muri kuchechi? Ini kwaMarangi kwaMarangi havabvumidzi kuenda kuchipatara, havabvumidzi kana kuti uite connection navanhu kunyika. Muchinzi kunyika ndokupi? Sekutoti usainisa vanhu mukona ndakatokwa ndakaita sei ndo vanonzi vachinzi vanhu vekunyika. Ivo kwavo vanenge vachinzi ndo vanhu vanenge vachinamata, ndo vanoenda kudenga. Vamwe vese hapana anoenda kudenga nekuti havasi kunamata kwaMarangi. Cheche kwaMarangi ndoega inoenda kudenga. Kozi hanzi haubvumidzi kana kubata mapiritsi mumaoko. Ukabata mapiritsi watong'ora, hauchatendi kudenga. Ukangoda ukana kuenda kuna vakadzi kwaMarangi, ukadaenda kubasa zvisingadiwi kana nemurume wako, wang'ora, hauendi kudenga. Ukasatora munin'ina wako hauendi kudenga. Saka inini ndiri kuchechi kwako nenge ndakazvarirwa muchechi ndaitongozviti ndizvo. Ende ndaitoti munhu akatondudza kuti iwewe kana kuti munyaka akatondudza kuti iwewe sei uri kugara pamurume uri mwana mudiki chichi ndaikona kutomutuka. Ndichitoshungurudzwa kudaro nemurume wacho, ndaikona kutomutuka kuti iwe inini ndinomuda murume wangu ende chechi yandikunamata ndo chaiyo. But iko zvinezvi ndakutozozvimwana ndiri wrong. Hakuna ene nanhasi iri zvindotozvona kuti kana maparidzi kozi ndakamboenda kumwe nemamwe machechi angu, ndaitomboenda kuchechi kozi ndiri munhu ane shungu nekunamata, ndaitomboenda kumachechi, ndaitoona kuti maparidzi, ndakutoona maparidziro anoita kumwe nemamwe machechi nemaparidziro anoita kwaMarangi. EkwaMarangi ndiye kubirira kozi ivo vanogadzira mabhuku avo, mabhaibheri avazoverengi nemazvo. Vane bhaibheri ravo here kana kuti vane mabhuku avo vakagadzira akatonyorwa wanzi mupocha wapostori takuti mabhaibheri vanoverenga but vanosarudza pekuverenga, havaverengi bhaibheri chaizvo chaizvo. But ini pandakazoendawo kune vamwe machechi vachinyatsoverenga bhaibheri chaizvo chaizvo, ndakatonotoona kuti aiwa hakuna izvozvo, ava vaiti nyepera. Ndakatozoona kuti aiwa kunyeperwa kuda kungonzi tinamate imomo. Plus icheche kutoti ndikona maonero angu munhu kana usitorina mari, usina mari akatokukwanira cheko, hauende kudenga futi kuchechi ikoko. Kozi iwo kana usina mari hakuna futi mari yekubvisa kuti uise kuchechi. Handiti sena ndambobvira ndakambobvisa kana $1 rekuendesa kuchechi kozi ndasingashandi kana asina mari. Saka kudenga wacho ndasingatoendi zviro zvakafanana. Kozi unotozwa muchechi unzi asina kubhadhara mari dzechechi kudenga aende. Saka zvine zvakangofanana kuti uri kunyika zvako. Zvakatongofanana. Zvafanana kuti ukangoenda paWhatsApp hauendi kudenga. Ende futi unobva muchechi kozi uri kuenderera paWhatsApp. WhatsApp haibvumidzi naMwari neFacebook. Mitemo yakawandisa kwaMarangi. Bani ndakutozozviona izvezvi kuti kutenge tichinyepero. Kozi kazhinji secret cheche yemaMarangi iri kuFacebook. Saka ndakanyatsotozonyotsa ndikatoona kuti vana ava chaita kuti tinzi chakatika, inyaya yekuti tikadaenda kumaWhatsApp maFacebook takuona secret yechechi. Iri papi, like paFacebook nepaWhatsApp iri papi secret yacho? Handinyatsozii kozi handinyatsozii zvekusisa chete but pane munhu angondiratidza ende zveshuwa
nekutoziva vanhu vari kwaMarange vese ndoziva zvese nekuziva nekuverenga ndichiona ndakanyasona zveshuwa apa taitamisirwa nguva kwaonei ipapa ukaratidzwa vanhu vacho kwaMarange vakuru vacho vainetsana vanhu pandakazona kuti vari pamafacebook ivo vakuru vari pamafacebook but hatiri kunzi Facebook haibvumidzwa munobva manzi mama edheni mukaenda pamafacebook nditobva danzi hama edheni saka mapostori mazhinji asi pamafacebook saka ndakangoratidzwa nomwe munhu nziona ani mugwe munhu uya akatongotaridza akationa vanhu vainotonetsana vekwamomberume vacho vakabuda muMarange vakunamato vakaigadziro yavo chechi saka vakunetsana vachiudzana chokwadi kutiwa zvakazodai nevamwe vakuru vakazofawo vaiva vaitonga muMarange momo masikireti acho ese vachitaura ipapo saka ndopa ndakazona kuti taijutwa paya taitongoitwa zvedudzi tikoti tikaenda kudenga but tisu vanhu vaitozoenda kugena manje kozi pana kunamata kwataita izvi zvangwasa ndakanyatsoona cheche kuti nyazoti ini handikuenda but pamachechi andaenda ese ndaverengera aitwa bhaibheri nechichi ndakanyatsoona kuti hakuna chechi isingaende kudenga chero handisati ndamboenda hangu akawanda but ndega nemwoyo mangu ndakanyatsoona kuti Mwari vari pamunhu wese vanhu varibatsira munhu wese but nguva yako chete ndinenge isati yasvika ndozvandakangoona ndakatozozviona ndikati kana yekoMarange yacho ndisingatoendi kudenga kozi inodzvanyirira vana even kuvana tinorora tiri vana vadiki ende hatigari zvakanaka tine tichiitira zvinhu zvazvidu tega tiri kuvarume ende tichitambura tichishungurudzwa tichirohwa nevarume but ivo kwaMarange vacho vanenge vachiti ukada kuenda kana kuti kuchechi unotaura nyaya yako ivo ndonosara nenyaya yemudare ndiyo unotonzi uri stupid hauzi zvaunoita kune mapurisa asi kuchechi kuchechi hausaka usingabvumidzwi kuenda mapurisa kozi vanenge vachiti tine mapurisa edu tine chipatara chedu saka haubvumidzwi kana kuenda kupi ukaenda muchechi macho murume akati handizvisivi zvatopera ndionosara uine nyaya ende uchisvika kumba ukada kunorevera chechi kusvika kozi ukanorevera chechi kuti tiri kunzwa ndikunyaya nemurume anotongofonero uchisvika kumba uziva kuti uri kurohwa nemurume unzi wanoenderai kuchechi vanotaura zvise izvozvo saka kodzero dziri kutyorwa zvakanyanya ndedzemadzimai pamwe chete nevana vadiki varume vari pasafe side varume vari pasafe side varume vari pasafe kozi varume ndivanenge vachitotonga vakadzi ndivari kushungurudzika ava vakadzi vari kutoshungurudzika vanenge vachitambura mudzimba umo senangu ndakatambudzika ini handiri kusina ndiri mwana mudiki saa nhamo ndakatoiona chaizvo tizvichidya handiri muna kutonyatsotoziva life kuti ndakutozotiti chapa ndikadai so tikada kuti nditi ndizvezvi zvinhu tiri kuda mukomana ka handidi kozi nditototya kuti varume vakafanana ndinobatwa futi ndororwa ndoti ndakurorwa ina kuuya achiti nda kutokurora wororwa futi ndonogara futi life anandakagara ndodzoka futi namwe vana ndopamai vangu handizvikwanisa handichadi ndimukufunga here kuti vakafanana kana kuti makutoziva kuti varume vakafanana ndiri kufunga izvozvo kuti vakafanana nemagariro andakaita neuyu saka ndakutongofunga kuti vakafanana ndichaenda anyandishungudza sinashungudza ndaita neuyu ndodzoka futi nevana ndinotambudza mai vangu ndotambudza bereki vangu futi mai vangu akatambura neni akatambura neni zvakanyanya saka handichadi futi kurwadzisa mai vangu nezvi ndangozviraramira ndiri inini ingozviraramisira ndinoda kuchengeta vana vangu dai tongorarama life yangu yakadaro ndanzwa uchiti muchechi munotodzingwa vanhu unomwe atembotaura neavo hedu vekumapendekostal chaiko vaiti ukangotadza kuwirirana nemutemo wechechi unodzingwa uchiita zvekuhukurwa sembwa sandozoti kwaMarange kana wakudzingwa muchechi vanoitawo sei kwaMarange ukangopesana nemutemo yavo unotongonzi chikomana magemenzi hausisiri muchechi ugotoparidzwa pachechi pese ugotonyara chaiko unotodzingwa kuchechi isanika ukatongoonekwa nziri paWhatsApp awachisira kwaMarange anenge azokuona anengakuona kupiko anenge aripowo paWhatsApp acho ukaenda kuchechi sekuti une foni sevane mafoni matachi vaivai ukasvika pagedhi unotarisa pafoni mako kunza muna WhatsApp yenu
ndafunga kuti zvinoonekwa pamweya pagedhi pacho zvinotoonekwa hake nemunhuwo zvakana kachito anototarisa kuti hauna here WhatsApp, hauna here Facebook, kuonekwa irimo. Aiwa warambana nechechi wakutodziwa uchiziva muchechi. Ukangotopesana nemutemo yemuchechi momo chete uchatonamata ende kudenga uchaendi. Utabvumidzwa kana kudii chera chete zviri kudiwa muchechi ndokuti unzi unoenda kudenga. Asi handioni sekuti vese vanoenda kudenga kozi hapana anotomboigona mutemo marange yakanyanya yakanyanya. Zvafanana nekunzi torai mabondo, unofunga wega kuti ndotora here munin'ina wangu nenamai ndiri kuona ndega ndaitozvifunga ndichiri ikoko. Iye aitoti ndiri kuda kumutora zvebhaginya but inini mupfungwa dzangu ndaiti nine zvandiri kuona izvi ndobva ndatora futi munin'ina wangu handisi tinoenda kurwadzisa kana mai vangu iri kuti tichazodzoka futi tese kumba vana vairi vaviri. Hazviite zvinhu zvinotozotoremedza kuti vabereki. Saka panotongotenda hangu kuti pandakabva kwacho vabereki vangu vakazvitambira ende vanga vasiyawo chechi. Zvoti dai asina kusiya chechi aitongotedzera mutemo wechechi dai ndakadzokera. Dai ndakati izvezvi dai ndirimo futi munama iyoyo ndichingona nawo. But inangu mafungira anga ndaita senge pane ndakatiza ndasanda yazoziva kuti vabereki vangu vasiya chechi here because ndasina communication nawo. Mupfungwa dzangu ndaiti handisi kuenda kumba kwabereki vangu because vari kunamata kuchechi ndichanzidzokera. Saka ndiri munhu uya aitongoti handiende. Maidaenda kupi pa? Ini ndanangozvipira kuti ndinogara musango nemwana wangu. Ndizvandakandazvipira. Hana ndazvipira kuti zviri ndirarame ndiri musango nemwana wangu. Kana ndichirarama ndichikumbira kuti mwana wangu angwana chekudya ndiri musango ndozvandichaita, ndozvandakatoita. But ndakazobatsirwa hangu nomumwe mukadzi. Akandibatsira akanditora obva anogara nenhumba kwake. Zvinota kupendera kudai toti murume wenyu ndamisa apa ndamugadzika apa sinzi mati maane nguva musina kuzombomuona kana kudzoka achichengeta vana ndoti ndamisa apa mashoko amukade kumuudza takatarisana nekukubatai rafu kwaaikuitai nekusachengeta zvakare vana nekutokuudza futi kuti ndoda kutora munin'ina wako mashoko amungamuudze matarisana naye ndiye kuti kudii? Inangu makwanisa anokwanisa mukumuudza hangu. Ini kana asingadi kuchengeta vana vangu ndakambotomuudza ndikati kana usingadi kuchengeta vana vangu gara kwakadaro mwari ndo vanoziva ndochaziva zvachakuitira. Ini handikwanisi kukutonga kana kuita sei kukumba kwako. Ini chandongoda kukwanisa kumuudza nyangwe akazodii nyangwe ari apa. Handoda hangu kumutenda nemashoko akakandudza mashoko akandirwadzana nhasi haperi mwoyo mangu. Akandudza zvinhu zvinondirwadza ende vana vangu nemashunguridzira avaita handizivi kuti ari kuti havasi vake kana kuti chii handisi kuziva because akashunguridza vangu zvinorwadza zvokuti nanhasi kana mwana wangu anovatya akashungurudza vana vangu. Saka inangu handichatarisira kuti achachengeta vana vangu because haasi kutoda kuchengeta vana vangu. Handatarisira iyoyo ndakutongotarisira kuti ndingozvimiramira samai semiramira vaita mama wangu vakamiramira nesu baba vari vapenyu. Saka ndo zvandada kutongwanisa kutongoita izvozvo. Iye hake kana asingade kana achazoda achazochengeta but kana asingade handimumanikidze. Chero ari papa nokwanisa kumuudza kuti kana usingade kuchengeta vana vangu ndinovachengeta. Kana iwe unotarisira kuti ndichazoda kuona wakura uda kuroorwa nangu vasikana uchazoona uda kuroorwa wotorako pfuma yacho hazvina basa. Mwari ndo vanoziva zvavachakuitira ndo vachaziva zvachatonga matongere avo. Handikwanisi kutonga kana ita sei zvoti nditaure naye zvakawanda handikwanise. Tinotenda sisi Pamela. Isu chatongoda kungokupaiwo mashoko mashoma ekuti ayo musafunge zvakare mweya wekuda kuzozviuraya nekuti vana vari kutokura vakutotarisawo kuti sinzi baba vaitibata rafu sevana vanga vakutoziva vanenge vakutotarisira kuti ayo amai vanogona kuita sei kutibatsirawo pane zvimwe zvinhu zvatenge sei tisangana nazvo nekuti matotaura mega kuti kukura kudai ndiamai vangu vaita sei vaindichengeta. Zvino imi mukafunga futi mweya kuti ndika ndizvipfudze ko vana vanozoita sei. Asi chatongovimbisana nemi ndechekuti ayo sekukumbira kwamaita kuti chandiri kuda iko zvino ndechekuti varume vambosiyana neni asi vana ndikwanisawo kuti ndichengetane navo vanokwanisawo kundipa mari yemabhero ndokwanisa kuita sei kutanga kutengesa ndochengeta amai vangu kunyanya nevana vangu.
toimba kuti zvinhu izvozvo mhuri yezimbabwe vanhu vane moyo unoita sei unonzwisisa vanogona kuita sei kubatsirana nemi. Mazvinzwa mhuri yezimbabwe vandakagara navo pano ndisisi Pamela vari kuti aiwa mhuri yezimbabwe ndakaona nhamo ndakaona chitsvuku mumaoko memurume akaita zvekundimbunyikidzwa kunditakura kundiisa mumota inini ndisina kutaurirana naye ndisina kubvumirana naye kuti ndinomudawo tiri pamusangano wekwamarange nekuti ndiyo chechi yaipinda vabereki kubva tichikura akazondimbunyikidzwa ndine makore anokwana kuita 13 kuzosvika ndaita mudzimai wake ndikaita vana vaviri. Asi chainyanyondirwadza ndechekuti pavakadzi vake vese vaakanga ainavo panguva iyoyo inini ndindakanga ndiri mwana mudiki ndini zvakare waaisema waaibata nekuseri kweruoko. Chakazoita kuti ndibve pambapa ndechekuti airova vana ukaona mwana ane 11 months achirohwa zvekutsemuka muromo saamai moyo waienda kugotsi. Chavanyanyokumbira ndechekuti ndinodawo kutanga business rekutengesa ndimo mune chipo changu ndinogona kutanga kutengesa mabhero asi vati andinofungidzira kuti ndiwo mabhero angakwanise kana kuti angakazike kutengwa ndiayo anotangirawo pama 200 zvichikwira vakwanisewo kuchengeta amai vavo vane vana 9 kumashure vakwanisewo zvakare kuchengeta vana vavo vaviri vavainavo. Chizongana zvakare pamamwe maprograms zita ndinonzi Elizabeth Nyagyo tinoti chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.